Welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Keti Masomera achinomba Tom John Sola namaiti Chikiti achiti wakati reporter maiti chakutuka kusvikira wati amene kusvika wati eke neutumbu hwejende rakaoma akarwa nestroke anonzi Thomas Johannes Saturday saka ndatayewo ndikarega kuenda palive vanhu vangu kushaiwa vanoita stress saka rega ndingokusiyai mbichana ndimboenda ndinomakisa chiregister. Saka I'm still here open for business every day a day. Very soon anari kuvhara zvikoro inenge ya 24 hours 399 days majokes aya 24 hours ndichivukura ndichiwawata kubva makuseni kusvika rinyure. Vanhu vanenge vasina zvikoro ka vanenge vaenda kuholiday ndoenda sara muno ndega nanyepa unobatire zvinhu zvevanhu muchida kuzoda kuya kuzova silence. Hatinyararidzwi newe tichanyarara musi wati tafunga kuti takudecide kuti hakuda kunyarara kwete kuti iwe unondisilence ukandisilence kumuromo uku ndikatoya ndichikutuka nekumhata uku ndichitaura ndichisura ndichiti bwerekete kamuchacha bwerekete maibwanya bwerekete fifi bwerekete manudhudzi nekuku kusvika kwavhurika uku kwacho. Saka usafunge kuti iwe unofamba mumastreets uda kusilence vanhu uri gafa. Why are you trying to silence people? Kuti rei mubvisise unoda kundibvisisa ndinde uda kusara uchitaura wega kana anhu ese ndavabviswa ugotibvisa pafacebook ugotibvisa kutiktok ugotibvisa kuyoutube ugotibvisa tese. Asi wakufunga kuti kamudhara kamutatapriyana kaunogara nako kaya ndiko ka Mark Zuckerberg kaya kana kumba kwako kwakazara madofa isa hatisi madofa ako. Laki rawangoita usade kuzvitonga wakapenga. Laki rawangoita chete nderekuti waripota mapikicha ako aishewa nesu nemavhidhiyo chete kwete kuti hanzi wakapenga. Iwe uri banditi rakachenjerera kugara rakaplana. Hati wakagara wadhilita mapikicha edu because waiziva kuti unogona kunyura zibeche rine gwembe rine shura matongo. Uda kuzvitonga wakapenga kuti hanzi ndine blue tick. Blue tick is 11 pounds. Blue tick. You subscribe to Zuckerberg. Anyone chero munhu ane page rine 2 followers anogona kungosubscribe by 11 pounds. Blue tick rowe wakuda kuya uchinyepera uchiti zibeche kana wakangwara wakazozara mukondombera sei. Zihure hozana rine kushure kune mhamhatsi. Kushure kunoti mbora yese yapinda inobuda yarumwa yane mapundu nemhamhatsi emukondombera. Mugodhoi. Uchandinyaradza ne6 feet mfana wangu. Uchataura chawaibatira zvinhu zvinoti inini zibeche rine mapundu tutaku twakanamirana nenyama mugodhoi. I'm sure mazvinzwira meka zvataurwa naKeti Masomera ari kudedzera kuti Chikiti chakangwarira padivi chakatanga chadhilita mavidheos nemapictures edu chikatirova necopyright. Manje isusu haipere tosvikisana kumapena toramba tichikutuka kusvikira amene.